kwani ndivanye machabatwa nemosha marari mubatsiro Tinotaura kuti pamusoro ichangamiri zita rangu ndiri nhindi nyaya yavo ndaurira pano yakamira zvakadai zvakadai pamusoro changamiri inini ndinonzi Anatolia Mututu ndauyawo ndakazvi muroora wangu ndiri muroyi hazi bhuku dzangu dziri kubva ndiri kurutse ropa inini wacho nemurume ndezvimwewo zvakataura asi nyaya yegombeti kuti wati ndiri kurwara inini ndivorunziwa Murangangomuka here kototi mangwana ndimbuya muri muroyo just like that chii chakamboitika kugara kwese pane zvainogara chitotaura ndinozwa ndichidimikirwa saka umwe musi takamuka nditoitawo zvinhu zvindaita pane mbudzi dzepaneke dzoro dzakauya tumbudzi painozwa ndomuruwana dzakabva atanga kupopotera ari dzembudzi aya ndanobatikana ndizvokai kandi panga ari kupopotera ari dzedu ndakazwa ndakubotanidzwa nede ndibva ndataura nemwana wangu ndikati ichinyaya mbudzi dzakataura kandibvunza mwana wangu unosopoti zvinhu zvacho nyarara saka ndakabva ndati ichinyaya mbudzi dzagaidafuna ndobva ndakabvunza ndikati maiwe maishe ichinyaya yembudzi here ndikati ndatizotaura mbudzi bandanotaura yewo muroyi ndakataurwe zvakawanda namwana akasofa asati amushango ndakazi mai yangu akafa gore rapera muna kutoba ndakazi vapedza nyama yamai kwai vakadya vakude kuuraya namo iyozvi ndikafuma ndakafa ndinowe kuite kumba makuru ndakaite pagogochivhoro naabereka angu ndikakubata iwo magara muchimbowirirana akugara kwese taitowirirana handingadambudziko kana izvi andachitema taitowirirana handisaiziva kuti bandikufundika kana mukati tinowirirana imi murikuvana uroyi inini handina chedaiziva ndosaka ndinoedza kubvunza kuti tikubatsirei kuti tikumbonetsa nemuroora chii because imi mukangoti ka handisi ndakutanga nekuzi ndiri muroyi inzvozvo zvakambotangira papi kuti muzozi ndiri muroyi zvakambotangira papi kutanga kwazvo kugara kwetinonoitaka magariro etakaita kwetinogara kukhumira kumaminda kuyako saka gore rakatorwe minda baba unindi wakauya utore munda wamusezariko atore minda baba unini akafa 2006 achaika zviya anhu achaekwadzuba akati minda yanga ichitorwa anhu ekwadzuba akapangana ega kuti toisani kumunda munaunotorwa akabva achi ndopa akapangana akati mukoma indani sikatozvizivi mukoma ndiumwazimene kumunda obva uyo ndikumbira kati maiko tazi muchidini munoita kugara kumunda munda unotorwa ndakatomanga ndaramba ino anatete akatoretwana pamuti doko kuuya natwo kuti ndizvo ndizokera ndokuyo gara kwetakaita saka kuti ariwo maflasho handisi kuzviziva ndofunga ndo pakandotanga nyaya ngoti kugara kwendaita ndaindodimikirwa zvinhu zvandichizizwa akambonamudaidze chechi yake ikambouyapo zvikaziva akati ndiri kurwara munoona hazvibatsiri ba kuti toti tauya munomu toti mbuya wakapumwa nemuroora kuti uri muroyi handiti tikabuda munomu tisina kugadzirisa kuti chambokonzera kuti vanhu vazosvike pekutukana mashoko akadaro chimbori chii hapana zvititaita because muchibuda munomu muri kudzoka futi mosvika motukana futi because nyaya chaichaiyo inofanira kunge ikugadziriswa inenge isina kugadzirisa ndosaka ndikubvunza kuti muzotanga kukumana uroyi zvakambotanga sei iyo wakatadzi ndikubvedungu nekurutseropa ini wacho nemurume tiri rutseropa pane mwana wako akambonga anovhumuka nguva pera akatouya akandibudza tikatoenda tese kumaprofiti akati nemwana wangu uya ndiwe akafawo aitaurawo akasofawo akarikari asati amushama aitaura kuti ndii ndakauraya dzokerai panyaya purazi mati papurazi ranga rirara rababa munini sezvara ranga rirababa tezvara vani ake
wake. Imi muri chii kuna baba mimi? Ini Ni Michael. Sei makanotora purazi rako baba mimi? handina kutora. Pakashaika baba mumi 2007. Akatopangana ndiwane padzumbuka. Kuti mukoma ngaende kokutora gai kumunda munda inotora. Minda yanga ichitorwa. Ini nandizi kutonga nditozvitonga. Ndokakuru aenda kugara papurazi rababa munini ane wana Ananga ashiriana. wana wakura kana waroora sei musi kuwapa Atoripo tugara tese. imi michibva hai wana wakura ndopane nyaya Ndisati ndagadzira kuti ndokumba kwa zaza akatopera udoni. muroora azobva ufatsura amwene muroi Pamusoro ini ndinotora kutuka ndipamberi pawo. Ndisikanyepi. zita Zita rangu ndinonzi Sarudza Ichichi. Chinangwa chandakaita kuti nditukane namai. Changa chiri chekuti mai ndichatanga kugara pamba apa ndichiroorwa. Akanditaurire kuti hakuna mukadzi unogare pamba peumwe mukadzi. Akandituka aindigara akandituka akati mai naana wakomana airi. Achindituka mazuva ese echinditaurire madzambu ekwana mbuya Matepo echiti ndinorangarire gore rendakauya mumusha muno ndazi ndigare pano papurazi pano. Ndakasvike pakupisira mbuya Matepo ngadi ranga rina kovho yanga yakakure zvekuti ndikasvike pakuendesane kumatare. Saka inini handina mukadzi unogare muimba yeumwe mukadzi. Zvechokwadi ndakagare mumba mavo ndichingoshingirira mukicheni. Ndaikorobha ndichiise madhaka ndichitore ndowe dzakanga dziri mudanga mavo ndichiumba ndichiisa ndowe idzodzo. Ndakasvika pakuzoti mumwe musi ndakagara obva auya futi obva andituka ndikati ngei chingogara chindituka kudai. Ndakasvike pakuti mama kudai mataurira baba Charity nababa Talent ngekuti ndiwo akandunze pano akabva angosvika pakunyarara kubva ipapo ndofunga akabva ambonyarara kutukana nenini obva amboti zii. Ndichifamba ndakazoti ngepakati apo kobva atanga futi kuita zvinhu zvavo. Ndakasvikawo pakukuda mumba mavo ndobva ndapinda murumu yandaigara yanga akanditi ndigare. Ndiri murumu iyoyo mai akasvika pakunditaurira kuti hakuna mukadzi unogara futi mumba wewe mukadzi. Ndakabva ndangoitawo rombo rekusanganawo nehanzvadzi yangu inonzi Gutas. Ndobva andipa $50. Andipa $50 ndakatenga bhodhi. Ndatenga chibhodhi ndobva ndauya ndobva ndaisa chibhodhi pasaidi. Ndaisa chibhodhi pasaidi mwari wakabva anokomborerwa murume wangu panowo shamwari yawo yaingotambawo nayo achitambawo nayo. iyo wacho ndonoda because kana iwo wakuzvipa simba rekutenga bhodhi uchibva wazvipa hoko yepekugara iwewe waridzi wemusha waripo wakutokweta mari una Gutas dai watomunitaura kuti murume wako kandipa mari yekuti ndotsvage bhodhi zvazvirina yekuona kana ndikatozwa zita racho kuti Gutas hasi ndikuda kuti vanhu vagare zvakanaka ndikuda kuti vagare muchaya uripi Gutas iyanzvadzi yenyu inonzi Gutas ndiyo yakakupai mari kuti obhodhi haungosina kutaura mbawati ndakazofungawo ndakasangana naGutas zvandipa $50 andipa $50 zvakatenga bhodhi akakunongedzera pawakaisa bhodhi ndiani Akazondinongedzera pekuisa murume wangu akauya achitaurira mama akati mama ndaunoti kuti mugarisana nemuroora hazvisudini ba hazvisi kuita muramba muchindodini muchishupana. Ndopakabva ati mama akati onei kutamba undorowo mori imomo. Ndofunga ndakabudisa toto mvura yechinaya ande chindibatsirawo kubudisa nharaunda ndichibudisa zviro zvangu ndichiise muchituru muchikahwanirwa mukenda ndaisa wadaro vachigara zvadini akatotaurirwa izi ndakubvira ndazogara kudaro ndindori mumba imomo ndopendakatanga ndichigara mama akazosvike pakuti
aitserawo kusaidhi rekumba kwawo kudai achitsera kusaidhi rekumba kwawo ini ndakati ngotserawo kumakore sena asikatseri ndaingondishandira zvandiro chingodini murume wangu ndipo ndachiti ndaingotserawo mari yadini yanetsa ndaingotserawo saidhi rekumba kwangu kudai ndandakagara pacho ndakachizowakawo achizonditi chiwa kusaidhi rokoko ndachiisawo zvinhu zvangu ikokoko akauya mama kubva kumba kwawo kukicheni ndobva auya nemhuri yawo yese achibva asvika pendanga ndakamira akati my child ibvepo uri kutsera ipapapo wodoti ana tulandi azodiniwo mangwana mautopedze chini kuruwanzi handina kuwadaira ndakaramba ndakati zii ndakanyarara achipedza akabva afamba asikana obva ati turuturu kuenda papa ine renji yanga iripo yaanga andipa mukuwirirana kuti ndiishandise akabva atora renji yawo musikana mudiki obva apa renji yawo bva aenda iwo bva andidzokerera mama pendanga ndiri ndobva asvika akati maisheti ndipe renji saka ini ndekusada kutaura ndakanyarara ndakanyepokwarakora pasise munhu anga ruziva kuti renji ari nawo atora ndakabva ndanyarara mangwana makuseni akabva amuka ndobva auya mama akabuda mumba mawo akabata foni aine kapu yanga ine mvura kobva afamba naye chiye kusaidhi kumba kwangu ndobva asvike kuende kokanda kumberi endanga ndifitsira akanda kapu iyo yanga ine mvura zvakandibata ndokwanise kuabvunza ndakanyarara pakapera ndofunga 2 days rechi3 ndobva ndabva kumusha ndine zvimiriyo zvangu ndobva ndatanga kusima muriwo wangu ndiusima muriwo wangu ndakachida kuti udini ubate mbudzi dzepachadoka panext door ndobva dzauya ndobva dzadya muriwo yauya wese ndakasima magwere dzakadya futi magwere aya ese kobva zvandibata ndikati pendakasima magwere dzakadya futi ndikasimira katatu handina kungoabvunza ainga negeme kudzivhurira chini usiku masikati ayaovharira ndikati handina kuabvunza saka zvaini zvinhu zvakangondibata ndakanga kupopota ndiri kupopota kudaro baba munini adiki akabva aseka baba munini saka chaufadza chinyi kuti museke mbudzi dzadya chinyi muriwo wangu ndobva afamba baba munini kwaubve kwaanga ari ndobva anditaura kuti hautitauri zvekuita papamba pani amba pedu uri muroorwa baba munini adiki apedza nditaurire muromowo ndakanyarara ndikafamba ndakauya pavharanda bemba yangu ndokuti angobva ndatanga kupopota ndakandogarapo ndega ndiri ziri chingondibaya pamwoyo pangu ndopakabva pabuda mama mukicheni mawo achibuda akabva akati my child ndiriziva kuti hausitaura mbudziva uri kutaura inini ndikati mama ini handisida kutaura zvakawanda ba kana ndine daka nemi ndinokumbirawo kuti mundiudze daka racho kuti ngerei ndichitangogare pano makanditi hakuna mukadzi unogara pamba pomwe mukadzi izvozvi mouya mukandituka pendanga ndiri kushandira mopedza mouya nekapu mokande kumberi kwangu saka zvinorevei ndega ndingozvibvunza ndobva ndanyarara ndichipedze kudaro ndakaramba ndakati zii ndopakabva kuda komanawo 2 vatanga kutopopota chiti iwe noti unorwara iwewe unorware kudini mangoze kumusha kwako ana tedias naana eria aite basa rekuuraya nekwana madziro nekwana tuma but anhese iwana baba munini angu handitoazii ndakazongoonawo hwani wacho izvi zvimwe wacho wakatofa akabva ndisikamuzivi ndizvo ari kutaura nezvazvo zvinhu zvakandibata ndobva ndati imi mashoko emaone pishikazi makuchira wakaisirwayo inyepe wakaprofiti kuti une mweya uripo uri wekunamatira aikunyepera waitoshandiswa mangozawo takaenda wani kumaprofiti namai yangu newewo tikaenda ukasvika ukabatwa zingozi dzekumusha kwenyu handira kuaira veshuwa takafamba nawo zvikaprofita izvozvo zvindo zvakabva ndanga uchinditukirira akupedza unditukirira kudaro ndakaramba ndakanyarara handina kutaura nawo ndachipedza ndopakabva nditi maicheti kana tine daka saka gogomuwanidzwa wakanditaurire kuti pamba penyupo kana mine kugara muchifungidzirana zvinane kuti tifambe mufambe tiende kun'anga ndiende koone kozi ndinomuroya here kana kuti chii chiri kuitika ndikataureni mama zvinodini hazvina kushata ndiri kupedza kudaro ndopakabva amhanya haana kumirapo akarumba obva adzika nerodhi kuende kwasabhuku amene kuti kwasabhuku azo ndakaziva kuzibuka chindabva kwasabhuku inini nyaya yangu ndikutoona ndizvonanditaura from the way to go hamuna kubvira mambowirirana hamuna kubvira mambowirirana dzadzimbori hondo dzese but pese pamukutaura ndongozwa munhu wakadzi muri 2 murumbombotedza kowatongo wakadzi muri mamurondotukana mumusha utoririma warume wacho waridziwe musha wakamburi ndingati arume kushupana ini ndichingozwawo semazivire ndakaita anozi mama akamboendesa nemukoti nana baba charity nana nemunin'ina wababa charity baba talent echizi ngaachibva pamushapa semunhu wanga akazi kana ana akura akazorora mozodini mozobva but iwo akapinza nomakoti kanokanoteka 3 achizi airamba akapedza mombe dzawo dzese achirambirapo handizvobongu ndati handizvo warume wanga waripo saka sei wanga wakanyarara ndova nemubvunzo wangu iwavo
Murikuita zvese zvakamutu muchinetsana muchitukana muchiita sei muchishifta muchidii iwe uri kuita kunga usina urorwa kuti wanga usitori namurume utonga utoriwo munhu arugara ega uyo wanga wakafa murume wanga wanga rugara ega mutoona kutonga vanhu vari kuchisamba manext door akafirwa ngevarume pamusha panoda oda pamusha pakashaya oda hapana chinofamba pa wakadzi mukatanga kutonga misha mukatanga kutonga varume misha inofa titese ko kuti izoti iwe uyu muroi zvazvamboita sei kuti ndichizovatuka kuti muroi akanditaurire kuti ndine nyora dzendinadzo dziri kumusana kwangu dzinoite kuti ana angu asarorwe saka ndine nyora idzi ndafamba mumaprofita akawanda achindiprofita nhau yenyora idzi ndikusheya kuti ndodzibvisawo sei nditori nemunhu wangu musi waitaure nyaya yaona saka akachizobvunzwa mudare ana baba aripo ana teta aripo akadayira ega akati ndine nyora ndiani ndimama saka ndikauri kutoona kuti zvatosiyana nyaya yatiri kutaura unozaizva mama akati chii ndine nyora dzekuti chii asarore murume wako mwana wake anaona yeye saka iwe pakurorwa nekusarorwa kwevana vavo kupinda baba iyo pazvakazopindira inyaya yekuti inini ndainetsaro zva20 ndati mai avo vati ndine nyora dzangu dzikumusana kwangu dzinoita kuti vana vangu vasikana vasarorwa wakomana vasadii vasarorwa handi ndizvoka yes wataura tabvuma achiva ndachibvunza iwe uri kurusarorwa uri mwana wawe uri mwana wawo here mwana wamaiyo hausi mwana wavo murume wako mwana wavo here handisi saka nyora dzavo dzaikubata papi nemurume wavo murume wako haasi mwana wavo iwe hausi mwana wavo saka nyora dzavo dzinoti mwana wake wasarore nekurorwa dzaikubata papi iwe inini bendakazopinzawo pakuti nyora ndati nyora dzamai dziri kumusana dzinobata vana vavo vasikana nevakomana iwewe dzaikubata papi nekuti hausi mwana wavo murume wako haasi mwana wavo saka kurutsa kwako ropa kwajoina papi kunyora dzamai ndakangozozvise pakuti ndakandiurwara saka uruti ukarwara iwo nyangwa unoiswa uri mukomboni momwe wari kurwara inyora dzambuya tavemaprofita kwendakaenda wakutaura uri kushayishwa upenyu hwako nemagariro ako nemaprofita ndiwo uri kukutaura uri kuchovhwa upenyu neremote control ukaregedza upenyu hwako uchiitwa remote controlled neumwe munhu haazozivi pauri kunakirwa nepausi kunakirwa chake kutekenya mabhatani chete saka izvo vakataura uri pimuprofita ndakaende kwagogo chikuru ndichirutsa ropa mwedzi wapera ndipo ndakapedzisira kurutsa ropa saka gogo chihoro akati chii akangondibatsira akati ndaona wakaroiwa nemunhu wakatukana naye wakatukana navanhu vangani muupenyu ndakanga ndatukana namama ndati wakatukana navanhu vangani muupenyu hwako
akatotsanangudza akatsanangudza kuti chii? akatsanangudze kuti ndaona wakatukana namai yako bamba, saka mai yako ndo arisa era ndi mai wako ero. Ndati ndi mai wako ere. Unoziva kana munhu akwanisa kukwira bhazi kuenda kumandara unoziva, saka unoziva ndiani? Hazi mbuya saka ndikati mbuya taura hatina problem. Iwe uri kuita kunge zivi murume wako haana kubarwa. Uri kuita kunga murume wako munhu akabva kudenga akandodonha, haana mai haana baba. Mai wemurume wako umburipi? mai yemurume wako akafa. Akafa. Saka pakanzi mai zvairewe munhu akati mai uri kuti munhu akati mai zvinoreva kuti anosirwa mai. ngati munhu akati mai wako zvinorevei? Kuti amwene amwene ndi amwene ndi mai wemurume wako. Amwene pachirungu ndochi mother nchi in law ndiye amwene. Ko mother ndiani? mai mai nyakutumbura. Saka sei wewe usina kufungura kuti mai wako nyakutumbura wakafa ndiye ari kukonzera maproblem? Wakafungira mai asina kubereka. andinombobvafungira bhozi ndakatukana. Wakaenda kun'anga uine anzakani, wobva wasvika wabva wabhadhara $600, wobva wabhadhara $50 consultation, wobva wabhadhara $100 yekupinda mumatare, wabva wapedza wabva wabhadhara $600. Handizve? dai matengera murume wenyu maruva nhasi Valentine. We sacrifice the little we work so hard to get. Kokanda mwizi. kukani Handizvo handiko kune solution yako yematambudziko ani. Alright, wakaita miscarriage iwo ndizvo kangani Catherine. Doctor akati problem yako chii? Doctor akanditi hakuna chirwere chakadai. Ndati doctor akati chiri kukonzeresa kuti nhumbu ibve chii? Doctor akangonditi hatisiko nedambudziko ngekuti bendairutsa ropa akangoti pamwe affect iri kubve kurutsa ropa kwaurikuita ndairutsa ropa mukanwa nemudumbu. Ndosaka ndakabvunza ukaenda kuna chiremba ukabvunza kuti chiremba, what is the cause of excessive bleeding? Kana kuti what is the cause of bleeding? chinokonzeresa chii? Chiremba anokupa anza yekuti chinokonzeresa kuti munhu ableede nemumhino ngechakati. Saka iwe ukarontaura kuti chiremba wawakaenda iwewe akatadza kuziva kuti cause yebleeding chii? Handizvo. Ndi chiremba weku? Ndakaenda kumutauni ndakada kuenda kwadokta refinzi ndobva ndazoenda paakazondirifeya kuti ndipinze mumwe madokta mazita wandichadzi kuaziya manabishi akawanda madokta ndakatotaura wakataura madokta ere your real problem? ndaitaura pasabuba ndakataura because kana une two problems ka une two problems ukaendotaura une two problems. One problem yekuti nhumbu haisi kudii, iri kubata, haisi kuita sei, haisi kuchengeta. Ndo dambudziko rani rako rekutanga. Nedambudziko rechipiri
ndeyekuti uri kurutsa chiropa nekubhilidha munhu. Ini ndochibvunza kuti biologically what is the link between the oviduct nemhino? Kuti pazai parinopfuura handinga rinopinda nemuoviduct funnel, ropa rai kunopinda muchii handititesere kuti ropa rapinda muoviduct handisika fertilization yozodii wakomana wazosvima zvavo handisi unodzumana nezai riri kudii riri kudaro handisika then fertilization yodii yotanga zygote yotanga kuita sei kugadzirwa kamwana kodini kakuumbirika kusvika 6 months 9 months. Saka ndikuti where is the link yekuti uri kupurisa ropa through the nostrils asi zvonoafecta reproductive system. How? Ndozvonoti madhokota ako aifanonga akadii akakutaurira nekudiferentiata the two kuti ona shamwari chiri kuti ubleed handiti nekusaropa ndeichi handiti kokuzoti kechi2 chiri kuti ukaita nhumbu isadii isabate handika ndeichi wokupa relevant medication inoenderana nematambudziko aukatarisana nawo. Ini ndinozwa kuti chibereko chikanzi chiri loose handiti dhokuta anokutaura kuti kana nhumbu yako yane 3 months unodzoka kwachiremba yosungwa. Chibereko chako chakasungwa ndakadzoka chikasungwa yakanga musunga anozosunga akangoti yakanga yakubata futi ndati yakasungwa here anozosunga akati ukazobata nhumbozi yakosu. Saka ndakabva ndandomira ndikati agai ndichimira semunhu unosangana nematambudziko. anoona kuti uruda rubatsiro handisi rekuti urapwe chirwere chachiri pauri. Mai wako chaempeni wako iwewe wakamuedza kumudzai maproblems ndiye akati ndaipa kugochiona ndakamboaudza ndati ndiyo wakati uende kwakugochi horo here oyo problems. Ngatigaidhane zvinhu zvinodii zvinowaka nekuna zvinhu zvinoita sei zvinokudza. Kana uri kuenda kuprofita kana kung'anga chishuwo chako kubatsirwa problem yako yauinayo. Chishuwo chako handi chekuda kozwa kuti ndiani akonzeresa wobva wadzoka. Chishuwo chako ndikuti kana wanzwa chikonzero wobva wadii wobva warapa. Zvinobatsirei kuzwa chikonzero asi usingakwanisi kurapwa? Mukona dzinoidza kuti zvinobatsirei kuenda kotsvaka kuti mbuya wakafanei kana kuti baba uri kurwara nemakumbo wozazi baba uri kurwara nemakumbo akaroiwa nemunhu wepanext door chienda hei isai mari yangu 600. Saka chawafambira chaito chii kana makumbo ari kuramba achirwadza? angamukona zandikuidza ndiri kuda kubatsirwa iwo batsirwa nevanhu vanounderstanda nekuziva problem yako vanokubatsira kurapa rather than pointing a finger kune munhu pasina proof. Because ukatarisa utaura kuti gogo wakakutaura kuti wakabva kutukana nemunhu iyeye ndiye akati saka kuti zvinake woita sei? Saka zviri
ushanda Hatina kona kuchipatsa. akamona zvozotwa ndiyo murume wacho murume wacho uyapa murikuona zvizauri ndikubaia kuma don't waste time mari handiti nezvimwe zvinhu zvamuita zvisina mazvikaudza don't waste money you end up makunongedza almost everyone this problem yaine mukadzi wako haasi yega neproblem ine vakadzi vakawanda asi vari kubatsirwa saka is my suggestion is you look for these people wakabatsirwa wane masame chi unozaizva ukaenda mamwe maproblems pavakadzi ukabvunza nambuya weseya kana munhu akamboita maproblems pakubara vanokutaura kuti pamwe pacho dokta chayari kutaura kuti problem yako iwo inyaya yekuti wakamboshandisa chi mapirisi echi family plant for a long time kana kuti pamwe pacho anoda kutaura kuti pamwe wakatomubvisa namo pamwe pacho kadai ndozokubatsira. I'm not saying kuti ndozviri chii ndozvakaita mukazva asi I'm saying kuti ndo mamwe mareasons atoziva isusu atiozwa achitaurwa kuti ukaona nhumbu ichitsvedza kudai yodi yotsvedza handiti pamwe pacho pakamboitika issue yechii yeabortion makashandisa mamwe matablets efamily planning kana chii overdose zvakawanda medically zvinofanira kuti zvine explanation yezvinhu izvo handiti because at the end of the day what you want iwe uda mwana uda mwana hausuda maenemies handiti saka chaunofanira kunge kutsvaga ichi isolution to your problem not finger point because ukaita finger point unongozvicreatira futi another chi you are giving yourself another pressure which is not necessary. Ini my suggestion ndekuti right dzokai kuna chiremba motaura chiremba problem yedu yadii iri kupersista woitwa matest chaiwo ese anofana kungaita sei achiitwa. It's not about word of mouth yekuti kuti zvatambosanana nazo. I'm so surprised kuzwa kuti uri kutaura kuti gaino anosvika kutaura kuti ndisandambosangana nazo gaino asati ambosangana nenhumbu yakabva no zvitaura chokwadi just tell me the truth kuti zita ravataura that person is an experienced gaino ndiye akabata maningi rendese so far tinonditaura kuti akangozvika kutaura kuti ndisandambosangana nedambudziko rekubva kwenhumbu okubva kwenhumbu obva ati asandambosangana nazo panorurinyepera panorurinyepera ichowadinga ndizvakarundawa Ndaiziva ngokuti but ndakanyenza akavatondindisa kubara akanditi chimbobvaomira 2 years usikubara. Wakutaura basi uzandotaura ndozvandandikuramva kuti haunditaura kuti dokta akataura kuti handisati ndambosangana nazvo ndozvandikuramba izvozvo but already dokta akatokupa instruction handiti the reason why akakupa instruction ndeyekuti is because akatokutesta akatoona izvaakaona handitika ndobva akupa instruction iwewo yekuti mira for 2 years handiti chakanzi umire for 2 years because anga adetecta kuti nyange akada kusunga chibereko chako nenyaya yekuti chati after a short period of time chatsvedza chobva changozi futi chichangobva kudai chobva chazi futi chava chadai chobva chazi futi ariona chimbomira chidii chisimbe chasimba then come back handi instruction akakupa iyo ngakandipire pazvimbo yekumusana kangoendawo iriyeko
Iwe wakazi ndimire for 2 years. Did you stop for 2 years? Ndakabva ndamira kuita kuba ndatanga kutocherusa opa mwezi wapera ndisina kukanwa. But did you go back? Uchitaura kuti ndakudiro panyaya yemukuru mechi yeropa iripo. Did you go back? Dzoka kuna chiremba wotaure chii problem yako. But I'm saying exhaustai nyaya dzana chiremba ndio vanotesta zvinhu ndio vanozvigona zvinhu vanoita zvinhu. And although kuchiwana zvirikowo futi zvekuti ukabata nhumbu inohedwa nevakomana yo zviriko. Andizo kana painewo tumagemu tunotambwa pauri zvishuwa ikabata inodii chingobata ine time inotoziuza kuti haipfuri 3 months. Pano vanoshinwawo vanodini vanotuma kuti komana tinodii tunohedha nhumbu yodii. I'm not ruling that one out. Asi ndiri kuti exhaust chii medical route first before musati mamixa kuti mukuenda murume because at the end of the day amuzozivi kuti chamuda chaicho chii. Because andiko wakazimira wovomira andika andiko wakamira kusvika 2 years zaita sei dzakwana andika saka iwe 2 years dzikakwana chinenge chakurapa ndiani ndigogo here kana ndidhokta usanozva ini ndikuti dai pawakazimira 2 years anditi you're just supposed to stop for 2 years anditi then go back 2 years dzadii dzakwana anditi then woona kuti hazvina kudii hazvina kushanda then try something else. Not kuti wazimira 2 years anditi 2 years dzakwana instead of going back to the person akutimira for 2 years wautanga zvinhu wakutsvaga mweya ndingoita andikakwana titototipa kuti ndopatondechii ndopatonde dambudziko. One thing at a time. Don't be too desperate. You are still very young. Don't be too desperate. Mukaita desperate munozvikonzeresa chii manesa problems. And because right now anditi you are basing that yekuzi munhu wakatukana naye but akakutaurira wacho kuti munhu wakatukana naye akakupa zita kuti ndinenge wakawina Ndakaenda then ndakaenda ndiabereka hanzvadzi yangu nemurume wangu navamwe baba. who was the Anatolia. Did you? Because the Anatolia. Saka tunaita si na Anatolia. Mukava maita. Amsati maita. Wakana bidi hiyo ndio kubazi. Wakaenda kwa kubazi kuna basi wani. Saka hiyo kaloga na kubazi wawisha wali wa solution. Wofa iramba. wakaramba Yadi. Aiwa, izao tuto. Dala chokwa dishama buko kubasi. Kubasi ligi. Andika rozendo. Waenda wewe ni problem yechi. Andisi. You would also solve a problem. And you paid money. Kutubati. And wabadala mali yako. Wofa wachitauri wewe kunzi. Chenda uite chakati nechakati nechakati. Ndizo. Ndova ndabvunza ine namu James Mutazi. Kuti zvawakazozuite wakaita here. Wakaita here zvawakazi uite. Akanditi
Ndinoita Gobe wouya kuno nezvaakataura zvekuti aite Gobe ndakaramba zvinhu zvinotyisa zvaro kutaura ngekuti Gobe aiwa hanai go back to sender inotyise kutya bosi pakapazi panodiwa netsono ndinomboonawo mafirimu chizi unoshandisa tsono kudai sosoko ndikazouraya munhu aiwa saka wakaendiri kana wanga wasoda tsono saka wakaendiri izvi wakazotobatsike baya ngetsono saka sei usina wakaende tsono akamwana ndizvona iwe wega wakatodii wakatotyawo handiti zvorutaura handiti because kuti ndiite link yetsono nekubva kwenhumbu handiti ukona zvinozotaura kuti haunoda kutaura kuchokwadi asi pane zvimwe zvinhu zvawakazoite sei uite zviri more than tsono youtaura ndo zvakazokutyisa Mary going matembo tenga tsono ubva kwabva kuchikoro zvinotyisa ipapo chii taura chokwadi wanga wazi wewe taakuuraya munhu kubva watya kuuraya munhu handizvo here taura vanhu wazwi wanga wazi uite sei uite sei wanga wazi uite sei taura chokwadi wanga wazi tora tsono tiurayi asi achauraya ndiani ichiri go back to sender akaona zvizotaura ichiri go back to sender because ini zvandoziva kana muchitaura nenyaya go back to sender kuti zvinhu ngazvidzoke zvinongodzoswa kwazvakadii kwazvakabva handiti saka iwe wangada kuuraya chii iwe uri mupenyu dai wanga uri zvakafa uda kuita go back to sender wakafa iwe ndopawaitora tsono uri chipoko wobva wakubayawo zvinariti kuti mupenyu adini afewo ndio go back to sender asi kana iwe wakuzi iwe une problem yekuti nhumbu haisi kuita sei haisi kubata wakuzitora tsono timuurayi saka akafa nhumbu yobva yabata saka chakuita kuitika zvakabatsira chii akamona zvizvo kuti guys let's not waste the small resources dzatinadzo tichitsvaga zvinhu zvatisikaita sei zvisinei nesu zvisikatibatsiri mumaproblems edu handiti because chinyi muvheri wewe kuti akataura nyaya yekuti kuuraya munhu waitoramba chinyi muvheri wewe kuti akataura nyaya yekuti uyaubaiwe uyaurayi waitodii wairamba saka kwaari mari yapinda pai muhomwe imari yechii yefuza risikazivi imari yefuza yavhura kutakura mari kubva kwamutare kuya kosiya umadhara nochaukadzoka pachikukochi inini kufunga kwangu kwakuti kwekuti izvo wakaona kuti matambudziko ako yakadai handiti you are a married woman handiti hawaifanira kuconfina your problem to your family chete the fact yekuti wakaconfina problem yako kufamily yako chete ndopadambudziko rinhu rako rakudi ndoparakatangira ipapo because kana iwe wamboda kuti iwewe nambuya wabatsirike handiti munzwisise kuti problem chaicha iri kunetsa chii handida murume handiti murume wako iwo handiti kana ari navo bako handiti nemukoma wakewo kana muina wani wakewo kana sekuru wakewo
kana baba wakewo anditi moenda as a family because muda kusolva chii problem yefamily. But kana makaenda iri kufamily yenyu chete makakonfaina problem kufamily yani yenyu chete asi vanhu vacho variziva wariwe mukati mechinhu ichocho makava mawasiya kuti inini chandanofunga iye mai makaenda naye makaenda navo makaenda navo Momira ibu ya mchazo mpunzi. Pako kochi horo ndo kwasina kuzoenda bosi pakabva pafamili naona baba chidumina wangu. Musi wacho ndo saka sei musina kumumirira angaenda. if you say why did you continue kuenda iye muruziva kuti kana vamataro naye kutada kuenda ndii rufu wandikai 2 days saka zvakamira maenda kwako zvakatomodibatsira zvakabva zvamomira izvozvi zvakamira izvi zvakatombomira izvozvi zvakamira here izvozvi izvi ngati vikira pfura zvakambodoitika ndakati semunhu wakachitsvoda kuvhara mukanwa ndati kana zvakatobuda mukanwa it means zviripo problem yako haina kuzorovewa unoziva bleeding chimwe chacho chinokonzerwa nechii excessive chii heat kupisa pamwe pacho excessive chiti chii chando pamwe pacho dehydration anditi solution chaiyo pamwe pacho yemaproblems ako imvura chaiyo just drinking 2 liters of water every day your problem is solved but imi muda kucomplicata chii anditi saka inini ndiri kuti inini to prove kuti munhu muroika chinhu chinonetsa asi chandiri kuona chamunodai mimi handi nyaya yekupumhana uroyi bai isolution to your problem asi solution to your problem iroda chii kubatana kwechii mese mhuri instead yekuita sei yekutukana my suggestion is pandani panzezo my suggestion yanga iri kuti mukambonyika panza andizvo mungoti delay kuita munhu anodika amuya mukamboti delay muri panzano anditi mungoti makadai mese makadai mumbendero mumbotoshaya kunzwisisa chaizvo so that you clear each other muchinisana wezvinhu right now mukugara inyi makadai mufamba business kamuna kuchinisana muchandoziya da kutora muupenyu ukati mai wemunhu muroi chibva wozoti wakurokama nehama dzamai iyeye newana vamai iyeye nemurume wemai iyeye apasina ukama apasina ukama isusu ndozvatinono zvinhu hazvanodii the same applies mai yavo she is no longer acceptable kupi kumhuri yemurume wani wako haachadiwi futi kumusha kwadi kwako iyo tikadaro hapana kutadii tataita chiri important is to solve your problem andizvo mbuya sumukai ndizvo zvinhu zvanoda pamusha zvinhu zvanoda pamusha ndezvekuti 1 purazi pamurugara mese pamuri kuira pane permit yepurazi permit yepurazi iri kumboti zita rari Ite munina wao.
munini wazvako sawa. asana saka muri kuzviona here kuti muri kurwira chinhu chisiri chenyu kusvika kukwendisana kwagokuchoro kukurwira chinhu chisiri chenyu. Haisi nhau yekuti family yakaisi pana tondirai nhau dzekuti kana kuti baba hatisi anyorwa nhau dziri konde dzekuti ini ndandiri kunyora vakafa baba ndikazi kuri kuve munhu nodini ndochindise payment ini ndiri kunyora kuti ndichaenda kochindise payment edu hazviiti iyo chimhanya kubva uye kunhu kubaina kuise payment yokudatinga mustarari ndozvakaitika patka zvandikutaura ndikuti iwewe natondirai handiti baba wenyu ndiye muridzi wechii wemunhu. So what does it mean? Mai wenyu akafa ndii. So it means kuti mai nababa kana wakafa, wana wamai iyeye nababa iyeye ndiwo mabeneficiary estate yababa wavo. Saka my suggestion inini kuti mamwe matambudziko yamuri kuswera mbuya muri kuzvipinza mukati menyaya iyi, makuita izvi, makunongedzwa uroyi, makuita sei nechii, madii mangoenda kunoti mimi. It's my advice. Makaita zvamakaitawo, wana wadii wakura, handizvo izvo wakura, hand over wana chinhu chani chavo, mowasiya wana wotukana, woita sei wari pachinhu chani chavo. Imimi your continued presence papurazi apa ndiyo imwe honzeri yezviri kuita. Imimi muri kuzvitora kuti ndiri mai, ndakakuchengeterai muchikura, saka ndooneisani and nerai, and you are very right. Wana wanofanira kurespektai nekukuonesani. Asi dambudziko ramakuita ka mukanzwa uchinzwa wakadzi wabikirana, ndiyo nyaya yacho. Mungangowa mukutaurirana, asi isusu tokutaurirai chokwadi kuti mugadzise zvinhu. Nyaya chaichai ndekuti muroora wenyu anoda space papurazi. Space yamuri kumushaisa ipi, presence yenyu imimi iri kumushaisa space uyu yaari kuda papurazi. Why ndiri kudaro? Nyaya uyu mupfungwa dzake nemwoyo wake nezvaanotaurirana nemurume wake nemunin'ina wemurume wake nemukadzi wemunin'ina wemurume wake, pane pavari kusangana vanhu wotaurana kuti chinhu ngechani, ngechedu, hatipihwi control nenani neumwe munhu pachinhu chani chedu. Takamira kudai zvotisina mai nababa, papurazi panapa wamai nababa 1 2 uyu akuzviti ndini mai papurazi panapa, uyu akuzviti ndinani ndini baba papurazi papi panapa. Imimi pamunoti turufu paipo chichitira nepurazi turufu kuchita sei paipo muchiti ndiri mai, awa vachazvidi baba, awa kuda kuti mudzoke kwani kwenyu. And by right to avoid mafight aya zviri kuitika zvese, mbuya kana kwenyu kwa kusina kitchen, wakai kitchen nekukasika neka bedroom kenyu nekukasika
moenda panoti penyu mosiyira vana ava space yekuti waitiwo zvoda kuita mapurazi ramabao. Ndo chokwadi chacho. Chokwadi hachiputsi chii nekuti kana tauya panapa isusu padare panapa mbuya, it's not about toda kutsvaga kuti right ndiye ari kukurevhera. Aiwa, isusu tinoda kuti kubatsirei kuti muende mogare zvakanaka, nepamwe pamusinganzwisisi tokubatsirai kuti mupadii. Nyaya dzese dzamunoona dzamukutsvagirana naidzi munokudzana nechii zvese hakuna, dziri kutangira panyaya yeownership yepamuri kugara. Angamuna izvi pane imba ndii imi ndimugara muimba imba yamugara ndeyani? Imba yamugara ndeyani? Makawaka mapurazi pano akambona ndizoto makawaka imba yenyu papurazi pasiri penyu. Muridzi wepurazi kusvikira abuda mumba menyu akanotengerwa bhodhi ndigutazi, muridzi wepurazi kuita roja papurazi pake. Muri kuona ndizvo? Muridzi wechii? Kuita roja pai? Yes. Pachiwana tinana Sara Pawana. Ndiani baba Sara Pawana? Ndeuyu. Ndiani mai Sara Pawana? Ndeuyu. Ngatisazokangana kuti uri Sara Pawana badzi hausiwo wakaobereka. Uri Sara Pawana chete hausiwe wakaobereka. Waita Sara Pawana nekuti wakaobereka wafa. Sakanga because vanhu vakanoita problem kuti akanzi Sara Pawana akubva atozvipa matitles ekuti ndini ndakakubara. Izvi zvese zvaita baba wenyu ndizvo munofanira kundiitira. Kana maitengera mai wenyu hembe every month munofanira kunditengera, kunoda grocery every month. Uri Sara Pawana. Wana baba wakawanda ndizvo varunisana namai nini kana namai kuru. Kuti unozi baba uyu ndiye Sara Pawana baba uyu. Anditi wakutoenda nokutopinda mubedroom mamai kuru ndari Sara Pawana. Haiwa, haunozi Sara pana mai ba, wazi Sara Pawana. Unoziva ndizvo? Wazi Sara Pawana, hauna kuzi Sara pana mai ba, wazi Sara Pawana. Kana mazonyeperana ina baba munini kana baba mukuru, yes, that's something else. Andika asi handizvo basa rawapirwa reusara pawana. Reusara pawana uri ziso rewana. Wana rutambudzika chii kuitika zviri kunakidza ngazvinakidze, zviri kushata ngatigadzirise, ngatidai poita conduit chete chete. Ndo roho yako Sara Pawana. Sara Pawana hauzi wapiwa passport yekurara namai nini kana namai kuru, kana kufosa mai kuru kuti rara nini, kana kufosa mai nini kuti rara nini. Ai, mai kuru kana mai nini ane maraisi ake kuti ndikuda kana kuti handidi, because basa rako iwe ndokutaisa wana, not mai kuru. Muri kuziva muri mai kuru Sara Pawana. Asi handi makawabara iwo wane zvinhu zvani zvavo, chii waita handover zvinhu zvani zvavo, kuti marelationships pakati penyu muri two aramba achienderera kupi mberi. Mukaramba muri apa muchaurayana, ende kana maurayana hazvizobviri zvakadii. Even nhasi uno mukaenda kuministry of lands
Ministry of Lands inobudisa permit yekutaura kuti plus ndera nhengi ibvapa. Nyaya yaunoita to me, it came as a result yemagariro yenyu. Muzaizvozvo. Saka ini kana ndikutaridza ndositaridza kuti ndinotaura kuti muzosvika pokuti muroyi uri muroyi nechii zvakambobva kupi ndizvo zvinogadzira izvo. Root cause ndine wari nayo root cause. Mugora asi kuti nyamura nhasi ndingakuti ambuya iwe bhadhara mbuya umombe ndasorovha chii? Iwe bhadhara mbuya umombe kuti wakamupumba handiti but ndasorovhei? Chandasorovha chii? Hapana. Ndiri kuti nini yes vakapungwa fine will do that with that one. But to me chinhu chiri paramount kuti ngatipedze chakonzeresa kuti muzosvike pekupumhana chii. Kana tichikwanisa kuita masolutions ngatipe masolutions to that chipere toziva kuti mbuya sorry. Asi problem taita sei tagadzirisa. Nyangwe ndikanguva mombe mbuya handiti munoitambira sei musingaita good morning maswera sei kana marara sei hampani salt hampani sugar hampani chii handiti mombe yacho ikauya ino munotambidzana sei hamutaudzani ako no good morning no good afternoon nothing handiti uyauya nemombe munoitambidzana sei arimona zvizvozvo ndopoindi yangu inini yekuti chekutanga ngatigadzirise problem iri kukonzeresa iyi of which ndikuti these are the problems that I identify among no dambudziko ritori apa chekutanga ownership yechinhu ichi handiti yes maproblems ariko kune mwana nechi aiti kuti ngatibatsirwe futi newanokwanisa kutibatsira kuzvipatara handiti nekuwani handiti ende chimwe chete chandinoda futi kati chekuti ndinoda kuti nyika narobatsirwa mwana imi munge muripo uyo aripo tese toziva kuti chibuda and right now nenyaya yekuti pakupabuda ishu yekuti makutopumana it means makuda kutokliwa maakufanira kukliwa imi kuti hamusi murume. Saka ini ndokuti orit ndokuti imbuya orit ndakuti imbuya piwa yemombe 4 dzekuti makapumwa mirai ndati ndakumba ndakuti imbuya piwa yemombe 4 dzekuti makapumwa kuti muri muroyi. Inini ndaprova sei kuti muri muroyi? Ndaprova sei ini kuti hamusi muroyi? Tushandikutaura mbuya kuti chiri important ka kliwa mbuya wandikaona moti mbuya wakadini wakachena handisika zvawakaita zvakashata chii muroora kamuripo kako mbuya sorry tabatsirwa zviya ndakazotopfugama ndinona matemasondo pari kubatsirwa ndotopfugama ndakabva ndapfugama ndibva ndobva ndakazi maiyo anai mari ndobva ndatsanangura nazanai akarorwa ndikati anoororwa akona pana akaroora ndikati hapana zvikazi ndoti dambudziko remwinako makatoitenderwa nyora dzemunyama dzoti ana enyu asande kudzimba ndibva ndiri kutoto ndine anangu pandakabva ipo ndobva ndachatsanangurira ndopakabva patozindirwa ndosaka ndati chimbomira ipanza mambijana ndoti muone munhu andoti muone ambotirai kuita sei pane imweni dimension pane imweni dimension yenyaya chokwadi the root cause of the problem mataura asi kupumwa uroyi kwamai hakuna kutanga nhasi ivhini bheki kumusha kuvasati vamboya gono vakambopumwa futi akapumwa navana bamuni. Saka pakupopota kwaaita chireference ndikati kuti gore riya makambodai handiri mazvona totsveta izvo right then handiri mazuva kuti pakunenge ari kufuirira kuti kurwara kwake ari kuroniswa ndimbuya ispaini izvo zvinogona kufambiwa asi pane zvimwe example anoti makauraya bamunini iwo bamunini bamunini wedu wakashayika 2007
Handiti munoziva panofa munhu ka vanhu vanofamba kubika doro chichi. Takatofamba 2011 akasati atomboko, afamba 2007 zvikatobuda kuti akafa nechi. It's okay, toitsveta. Anoti futi makauraya mai nini, mai yake. Mai nini vakarambana nabamunini, that's kuma 90 something, nyaya dzehondo yeministers atomboita. So vakazosheka vana about 20 years vakarambana nabamunini vatoroorwa kumwe and vasichari madzozo. But she then says, ndimi makadini futi makauraya. Right. She also says, makauraya mbuya mutudza mai awa vakasheka 2024. Mbuya mutudza. And she also says, ndimi makauraya mbuya mutudza. And then andinokuona vanhu vese vavozi makauraya. And then kune futi hanzvadzi yedu umwe anobarwa nayo akasheka 2008. Uyo akaroorwa 2015. Vese vanhu ava. She then says, ndimi makadini ndimi makauraya. So imwe root cause ka since mai awa since mbuya zobo kupumwa kwavo kusiri kwekuti kwakatanga because of paparazzi. Pakamboitika kuti zvakatoreferenza achiti makambotora jira rana nengi, makambotora jira rana nengi. Isu takufunga kuti alright zvamataura zvinhu zvakakosha ende for sure zvinofanira zvigadzirisa. But another critical dimension futi yenyaya handiti isu tiri kuti zvinhu zvichacontinue regardless of destination yekuti vari kupi. Nokuti zvakamboitika futi tisati tavakuno uye nyaya dzekuti makauraya nhingi toda even baba wedu futi wakashayika 2023. She also says makauraya murume. Isu hatisati tatofambira hatizini kuti baba wedu wakafanira nekuti wakabhosheka asi iye akuziva muroyo akauraya baba wedu. Mbuya mutudza akashayika 2024 hama dzavo sedzafambira iye akuziva muroyo. Zvese zvautaura she's just a mouthpiece. She's just a mouthpiece. Pane pazviri kutaura. Ende pari kuzotaurwa zvinhu izvo wamosha havana chivindi chekutaura. Asi iye une chivindi chekutaura. Saka ndosaka ndati let's clear she. No, it's not about that. It's make sense. Inopera bambu. Isu ndozvatoda kuti twati mubve panapa. Makufambidzana. Mune zvozoti munhu ari clean na problem. Then totangira basi. Teta solve chi. Because inini ndozvatoda kuti pamwe pacho warora musangwarise kana maita misha ichi. Iwana. Munororwa mumisha mune zvemo. Musati mauya muhambati ndimi wakangwara. Une maanza. Siyai zvemusha zvamakasvika zviri mutarisai zvirimo warimo anoziva zvirimo. And you cannot talk of chinhu chiri mumusha mwavanhuka chakaita iwe usatotombororwa. It means kuti wangoitwa mouthpiece nomwe munhu. Pane ari kuzvitaura. Iwe wangozi iwe hadiwo nechiwindi. Taura. Which is wrong. Saka ndoti no do bad. Imi mirai pane munhu ari kuuya. Mirai panze kuchara. Mirai panze muendai panze mumire pane munhu ari kuuya. Kuti mubve panapa muri kumhoresana mubengerere madzingi mamuka patakishopu.